nepfungwa dzako dzose. Ida tenzi Mwari wako nomoyo wako wose. Uye ida hama yako sokuda kwaunozviita iwe pachako. Hama yangu ndianiko, ndianiko hama yangu, ndianiko hama yangu. Mumwe munhu wakabva kuJerusarema achienda kuJeriko, akasangana namakandanga akamupamba hanzu dzake, ndokumurova achimusiya vakuda kufa. Mumwe mushumiri waMwari akanga achiendawo nenzira iyoyo, akamuona akamunyenyeredza. Ndizvo zvakaitwawo nomuLevhi. Asi mumwe muSamaria akanga ari parwendo rwake, akamuona akamunzwira tsitsi, akadira mafuta newaini pamaronda ake, ndokuenda naye kuimba yavaenzi kuti arapwe ikoko. Sokuona kwako pavanhu vatatu ava, ndiani hama youyo wakarohwa namakandanga? Sokuona kwangu ndouya akamunzwira tsitsi, ndouya akamunzwira tsitsi, ndouya akamunzwira tsitsi. Hallelujah.